andisina kupinda mbongo. Ndo chakauraya murumo. Gogoenda utore chiri kukona uko. Utore chiri pasi papo wewe nacho. Chawakaramba wechiti nhengwe kumusha kwako. Apa ndisinofanana niwe. Apa ndisinofanana. Zvazve mashuwa handisina kufanana newe. Chichikachi kumati wantora ikoko andisipinda imomo. Wena chocho. Wenacho ameni wenacho. Wachiona. Chiri kuraiti. Wachiona. Weine chiro chenyu pano. Wanacho wakachibata. Wachiona. Chacho wakachibata moko. Andidi. Wakachibata. Gogo weine chiro chako pano. Wakachibata. Zaiga kumira mutema wakoma. Dakana mata. Dakana mata. Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Takutanga basi. Nhaurirano yatatiyo tiri pano. Toda kuchengetedza munhu akabudirwa, handizvo? Ndo chinhu chatoda kutanga kuchengetedza, handiti? Basa redu harisi kutanga. Ningati harisi kutanga, hatisi kuti tinoriti taritanga izvozvi tobva tatoripedza izvozvi. Chikonzero mune dzimwe ndururani dzatiri kuda dziri mudzinza menyu. Muri kutenderani ni? Ndati mune dzimwe ndururani dzatiri kuda dziri mudzinza menyu. Handiti? Dzisiri pano. Ichokwadi. Ukaona mhuri yakungana yachida iso, irikuda kuti igadzirise zvinhu zviri mumusha. Ukaona uri baba mumusha uchiisa mhuri dzako dzakatarisana nemapere, hausi baba. Nesuwo tinobva tawimba nekutenda kuti ndiwe iwewe uri kutuma mapere kuti ayo atake wana. Unorambire kuuya. Unorambire kuuya. Torwisana nehondo dzatiri kuti semhuri ndimwe baba. Chinonetsa isusu baba munofana kuti wira. Handizvo here? Ndo tifambe pamwe kisanditi. Zvamusikaziya hamuziyi. Handizvo? Mudare redu hatikutenderei kuti mudavire zvinhu zvamusikuziya. Mudavire zvinhu zvamusikuona. Mudavire zvinhu zvisipo. Handizvo?
kuti basidzane tifambe ngenguwa. Ndo zvinhu zvaba kuti tipana. Ndichakumbira kuti muende muomberera akabudirwa uyo, mumutaurira kuti takutanga basa. Handigoni kutanga basa mumusha menyu mudzimu yenyu musati maiombera. Endai muende muikudze, mudzoka pano ndochitanga. Kana iyo yatidavira tochitanga. Endai. Hapana madzimai anopindamo. Ko anoridza mupururu kana uri mawakwidza murundi wanani. Endaimo. Mechipindamo bvisai shangu. Shangu dzibvisei. Kana nesuwo kunoku inini hangu sachiremba ndakutokurira dzangu. Vamwe vese ndinokutenderai kuti mupfeke dzenyu. Asi hazwa udongo kururawo kuti ndakutedzana nini kurura. Hazvisungisi, hazvivengeni, hazvisungisi, hazvivenganisi, hazvina dambudziko ba. Uchirai udzei dzimu renyu tautanga basa. Mochibuda nedzimu renyu kunze kuno, uyo wasahwira wangu hausichari mimba. Uyo andiri kuti budai naye wasahwira wangu, budai nasahwira wangu kuno, budai nasahwira wangu no. Ndido chigaro chinouya padhuze nasahwira wangu apa. Watorerei iyo awe apa. Watorerei chair iyo wawe apa sahwira wangu. Ngeuya baru. Ndinotoenda kana madhimoni mimi washarukwa ni wapi wakona kuti tichikachi iripo. Inezvo handidawo kuitire wewe. Handikutauriri nhasi. Ndiri kutaura ndepa. Ndisati ndaenda kure, ndisekuru musindagora nditi. Ndoda kuatenda. Amen. Wafamba ngenguwa nhasi. Mwana wangu. Sure. Ndoda kutenda sekuru musindagore. Vari kuko vari. Ndaombera. Aiwa titotenda. Ndokuta murenje wadaro. Amen. Mainge maungana semusha. Sahwira wangu murumuna ari pano. Musatsamwe wanga mese moroi. Ana chiro pano ndokubata uri. Vanhu maida kudzimaidza pakagara mhepo iyi maida kuuraya nditi. Mune dzimwe mandu dzisipo pano. Nyaya yenyu haisi kukwirira pano ba. Dambudziko renyu harisi kuguma pano. Maridzwa.
mune vamwe vasipo pano. Murundizwa here? Maungana kudai but mune vanhu vamuri kutyarana kuri vadunudu kuti atingamonyewa munhu asi abuda apa mukuru pakagarwa apa mukuru ndo yandaitaura kamukomati 1 here yandaiti inini ndinosenza neprotocol yemhepo dzekusenza panguva iyoyo zvechiwani ini ndozvisenzesa zvemweya mutsvene ndozvisenzesa nekuti ndiri svikiro nhasi uno zvakabuda apa ndide kuti muri iyi irongerwe apa unizwa asi maoko awo musha wakashata vanhu vakabata unizwa vana vemusha munazi kumurai bhutsi ndinotenda ndisati ndakuenda kure kuti sabhuku ari pano aibo ndinozvitenda regai ndichiti pamusoro yesabhuku waridzi wedu ishe ndinowarespekta nekuwakudza nekuwaremekedza kozouya mambo wangu mambo Mutazi ndinowakudza nekuwaremekedza riri seneta mudunhu rekwedu zvakachiwa chiri chishamiso chatiri kutenda kuti mambo hazvina kuitwa nepfungwa dzenyu asi zvakaitwa nekuda kuti makanongedzwa ngedenga. So saizvo mambo wangu wasipo takafanira kuvauchirira ngatikwidze maoko varume. Ngariremekedza dzimbawe nekuti ndiri kuona ari kuyanisa vanhu zvakanaka mudare rawo handizvo. Watongowenga mambo Mutasa, watongowenga seneta Mutasha, unenge uri muroyi kana kuti uri weMutazi pamhosva yawabatwa handizvo. Ndaukumbirawo gogo wandaitaura nawo zuro wasimuke chinhu chinondinakidza gogo chisati chasvika kwevamwe wanochiona chisini zvisina basa. Murundizwa sezvachiri chasvika mumusha muno tinofanira kufamba munzira dzezvokwadi. Mandizwa nezviro ndaitaura nchiti ari apa muri kutoshambidzika nyiri muchaenda motenga rimwe nezviro mashambeja ari apa ndakatanga ndifarai takatenderana here kuti ndifarai ayo hatisida kuti muti maivharwa zvaimi ndiri kubvunza kuti takatenderana kuti ari apa ndifarai here ndiye farai nemi gogo muri dzivumwa ndifarai ndati muri zvigumawo ndifarai mbamenyi makamboita makonzo gogo yandaitamba nezvireka ndaitodzana nemandika ndati mumbamenyi makamboita makonzo here hongu kwete handitendere kuti mubvume handitendere kumanikidza zvinhu zvamusikaziya nditika ndati mumbamenyi makamboita makonzo here ndoda hongu kwete akaita tiri kufamba zvakanaka. Ndizvozvo zvadaro ndiridzokeredza kuti neari kubudirwa uyo mwana wenyu sei muzigwanana naye imi muri nyoka yakabereka mwana uyu kwete uyiba farai kwete uyu pakagara uyika handisati atasvika nezvavo ndikuda kutsanangudza maringi nezviri apa anditi ndiri kubvunza kuti uyu ndifarai ndiye mwana wenyu
sai muri kunetsana nemwana wenyu paakagara pamuzukuru wenyu. Hamuna oraiti azandidi ayo dara henyu kam sadara ngo ndoda kuti kaka mata kunyepera ivi kumzoto muri kurasika andizwe ndiri kuti wari kunetsana nemufi ari buda ndiri kunyepa here Azi goda pina mbameni andidi ndisali ndapinda vanhu zvakuita ndidi imimi amusiri megaba muri ningirina muri kuyandizo muchawanda kudarika apa varume muchadini idati muchadini chokwadi kana choamchawanda dai wazukuru wazadini wazukuru dai alright ichokwadi adidi muyutiza mune wamwe wachitiza mune wamwe warotingeza kunyepa kubudirwa uku andika ndo saka sabhuku ndawadaidza ndichafara nekuda kwa sabhuku ndinofara nekuti mambo wangu ndo nyaya dzavari kuda havasi kusiya madzinza mazhinji achitambudzika eme masvika ikoko kune mamwe masvikiro kune mamwe maprofita wachataura chokwadi handiti chandori chitauro ikoko chinodai maipondana nemhepo iyi musizwanana ba mwana uyu imi mukapinda akabudirwa mwana waibva asvika mukati mukutaura kunyarara zvairondedzewa hazvichabudiba imi mukabuda mumba dzimunovhura takarondedzera ichokwadi yakati kunyepa zvinhu zvidiki mai wangu zvazvigadziriswe usazvirera andirurirwa ndati usadini usazvirera ndo zvatinoita izvozvo kana matotidaya ndo zvatinoita chimwe chingamidza chingakumwa izvo zvinoakadambudzikei jesu wacho ari pamuchinjiko ukati garai mechiita izvi mazuva ari ose uyu mwiri wangu hanzi ndoda kuvunza kuti nyora makatemwa muri mandara matiko ndakasotemwa kare kare mota musana ndo zvandiri kuvunza kuti nyora makatemiwa muri mandara here ndo zvinhu zvandiri kuvunza koko mukati handizvizii ndakuvhingika ndakutanga ndiri kupomere ndawa ndati nyora makatemiwa muri mandara here ndichiri mudiki ndisandaite munozvibvuma here zvandiri kutaura kamupokana nini handidi ndakatemerwa ndichiri mwana kutasa waridza jira yako wasikiwa musumbe jira aiwa samudate uruzvazvazvanoita iye uruziya zvanoita waridza jira onga samdoka kotsika mai uye mutsike tsika henyu mukadzi zvandiri kutaura mbuya hazvii zvekuti wewe wani wakaenda ukazvaaplaiba uri unitendera hazvii zvekuti wakaenda ukazvaaplaiba mbai muri unitendera wakasirwa zviro zvenhaka zvakanongedzwa zita rako ndo zviri kukonzesa kuti mhuri yako isafa uengane newana wako wasina kufa zvakanaka undibvumire reka ndikuramba hamui kuno kuti ndondobvuma tisanatenderana handidi
musatange mandimuresa musatatenderana. Ndirida kuti imini zvandikuita ndikuti pane zviro munzwa zvamaifanira imimi kuzi mutambire handiti, asi hamuna kuzvitambira. Muri kuzvibvuma here? Kana zuro nindaitara nemi nyaya ndokutara nhasi handizvo ndizvo vamadini vamati hamudi chikonzero chamakarambira hati makati hamuzozvigoni. Chisudurukai pajirai ndikubatsirei. Ndaroho jira rangu arume tora jira rangu iya tinoitaika. This is my wallet. Musawaraidzwe nema comment section wasiri mumatambudziko imi muri mumatambudziko. Mandizwa? Murundizwa? This is my wallet. Yenda kupotai. Mungatarisa uko. Hakuna chiroba. Ndabva ndatenda nekuti dzimu racho. Ndoenda futi imwe. Hakuna chiroba. Ndoenda iyi. Hamuna chiroba. Muzvizwa here? Dada muna iyi. Komati wacho. Ndoirova ngoma. Sasita. Wapedza. Ndakuchokonya manje. Chiuyawo uvhume wairi. Because wanaona kuti zviri mujira izvi. Chimboyo umbogumawo jira iri iwewe. Pamwe iwe unoti raraka nekuti inini kandagwata mweya yatsvina. Zunzawo jira rangu shamwari. Mariona here? Ndipako baba choko. Nekuti ona njaro kuti zviri mujira, hazina mujira. Comment section. Wamwanengo ndosakwa chiona aina munhu wesikarejere kutuka ba. Ndaitomboitera musune yekushaudha futi. Ndikati isusu ngatitarisane mission zedu. Ngatisenebwa. Ndakatarisa ndikaona vanhu vari kutuka T1. Ndio vanhu vari kuya futi vachiurira kuno. Kuti katuka T1 tiregerero. Right, akuimba chisong chiriso simba handizve. Ndiri mwana mudoko pamakore. Yaya bhachi musakhumurisa mbuya. Rambai makaripfeka kurutonora. Ndida kuimba chinziyo chakajarika nditi. Ya bhachi gogo ndakutoredisa. Tiye ndetiye. Tiende kudenga. Tiyoona. Mawanga. Amen. Varume tiende kudenga. Dichano. Mawanga mumauku wake. Vanokumbira vanopiwa. Vanotsa. Vachitenda kuti Jesu ndiye mambo wedu. Vanokumbira vanopiwa. Vanotsvaka vachitenda kuti Jesu ndiye mambo wedu. Vanokumbira vanopiwa. Vanotsvaka vachitenda kuti Jesu ndiye mambo wedu.
vanosaka vachitenda kuti Jesu ndiye mambo wedu. Ndirufara chinhu wani. Amen. Vanhu weguta rino rozi Managisi muri kusenzesa vana wenyu. Asi mukanga mauya pano manje endotore chipambo chenyu chenharo kuti paita guta raberekwa mamambo Mutasa raseneta Mutasa wakananga pamudenda wosvika wasangana nachiremba Murenzi. ndirufara ndisati ndewasuma mweya wakutaura izvi rinenge dambe nekuti kwenyu asabva asvika asi zviriyo zvichagai muuye nazvo muno. Gogo, how are you? Ndakaswera mai wangu. Timborina kumboti tinombotsamwidzana ba. Ndikaka. Andizwe ere. Ndazwa mai wangu andizwe ere. Atisungo gumburi sana ndi. Cheche menda ji. Anglican. Gogo cheche menda ji. Anglican. Dai sai gogo. Cheche menda ji. Anglican. Ingirandi. Ayo Kristo sadete. Aiwa, ndakuda kutomboka roho wako wanitaureka. Ndakutombotamba na Dion panapa. Mukristo usanete. Ifa irosi yako hiri vejone mandu na taurinde nama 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 taurinde wakakurira wari kukunangisa shuwa iwo emeniwo namada nakumbira yera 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 nakumbira yera nakumbira yera Andapenda Zinotenda kuti sabhuku wakamburana fatso akabuda apa mapedza pamati dambe anditi wakati dambe ndiri kuti sahwira wangu abuda makati damba nditi but pane pandiri kuda kuenda pandisenda svika muna baba wemusha muno toda kuti zvigadziriswe zvinhu zviri mumusha zvipere hondo hazvinakidziba zvirambe zveidari nekudari handizve asi garai semusha isusu semasvikiro
hatitendere kuyatonyonganisa kana kuparadzanisa ukama hwenyu, asi tinouya torondedzera chokwadi chinodikanwa pakurarama. Nekuti kumba kwababa vangu kune dzimba dzekugara. Nditange kuklina musha uno, handitange kuklina kumunhu angorifunga kuti enemy. Handizo handisati ndakutanga kupinda ikoko. Handiti ndati handisi kutanga kuenda koklina munhu wamurifunga kuti enemy. Handisi kuenda kopinda ikoko zvinokwazi. Sandirudo richitwe mai. Ihongu kwete handitendere kuti mubvume musikazivi. Ndiri kuvunza kuti mumusha makaita makonzo rekepiri. Good. Makadaidzwa mudzinza ramaberekwa. Mandizwa. Kana yakudai ndinokumbirawo runyararo. Nekuti bheutsira ndakukaka rasiyana randiri kudhonza pano. Imimwi mushame imaya muine masvikiro. Ndikuti maya muine masvikiro. Ndechitwa kuti maya muine mwana yabuyi wake zviti ng'anga. Wakaenda wakatenga ung'anga nditi. Imimi pamambofambawo vamazi munofanira kunge muine machira munofanira muinawo. Ndakunyepera ere kana ndatadza? Ndizvo. Ndakutaurira kudaro soko. Makangaenda kuudziwa kunzi mamutende kuti muroora. Munozviziva ere kana kuti hamuzivi? Kuti mamusvikatende kuti murini muroorwa handiti. Vamachirorwa henyu ndokuchibara vanhu vamuinawo munomu. Tora. Wari kuti ndaizviziva kuti handiwane kibara. Mako. Semisi yese. Imba. Iyo. Tora mapfumo ako semisi yose. Pane rimwe dzinza randiri kuona pano rine vanhu vari kuvhiringa pfungwa wapedza kurambwa. Amadikani zvinenge mafani musararame nematambudziko makadai. Siyai zvikiro nyito zvari kuita. Ndati inini. Imini. Maiziya kuti hamufani kunge mechiwanikwa handizo. Vamashingirira kuti imba yangu tofanira chidini ndichigara handizvere. Ndo agogo ima musimbodesiwa. Aiwa musiye musanetseke ndiri pano. Mungaona ndatosvika zvare zvakufamba taridi. Kune kwakufamba. Zvese ndaita machiro andadonhedza homwe dzatariswa. Asi mukandora ndapani. Ndakuda kufamba handiti. Titendere kuti tifamba ndotifamba. Makaona kuti pamusi wadoda murume wenyu pano. Panga paine madepartment 2. Aibo. Ndikuti papasina kuungana kana kudzidzana ba. Mwaenda kadai. Handizve. Rai ndokumbira mutungamire kwenda mbanga yenyu munorara. Mai chishumba. Mai shumba. And agogo msendo kuba undise ndatenderani. Ndati mai shumba ere chishumba. Baba ishumba. Mai Shonga. Imi murichi. Mana ndio ngati sorry. Ngati. Uyai. Ndati uyai.
Torai mafumo unamata muchirinda makadadza maprofita akachira mabhotoro muno Natoro yangu ichibudo. aibo ndati makadaidza maprofita akachira mabhotoro muno nevazai aibo uku handisi kwenda mutisatapindira ndakunyepereka nana makadaidza maprofita wakachirira mazai nemabhotoro muno andizvo ndibvumira ndizvo here musharukwa ndakambokurukura nemi here ka makamboonana neni here this is the first time enyandirika ndoda kupanika ndoda kutorera mwaro ivarumwe asandabata murimo asi kana uri ushaisha dzinza rako garobva pani kunisha kubata nama taurinde nama taurinde anda kumboti nama taurinde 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 magomana nama taurinde ndine vamwe varume vari kuhurirwa pano uya ndikupe hoko inopedza one day chete angopindwa mukadzi wako pane varume vari kunyengerwa pano vari kuti dzimba dzavo dziri kuyesa asi uda kushingirira uri kokoko vane vakadzi vari kubayisa tora murume kunoona tora mabvumo ako semisiya sakana satani ari kurindawo maida kuvhara mweya uyu uri kubuda apa maida kuvhara apa yahondo vakomana inoperera mberi kusvika chokwadi chaonekwa komati wani ndatingana mate warinde siyaisununguke nekuti mazuva maviri manga muruta chakurara nhasi mhepenyu yakuda makutaura zviri kuitika ndakatumwa varume kutumwa ndakatumwa asika kutumwa kwakaoma varume kutumwa ndakatumwa asika kutumwa kwakaoma varume kutumwa ndakatumwa asika kutumwa kwakaoma taona mutumwa achisvika taona mutumwa achisvika taona mutumwa achisvika ndo mabatiro anorita basa ramwari richitofamba kuenda mberi ariti anondiwenga oga muroyi anondiwenga futi oga muroyi chokwadi chanoda kutaura ngechekuti takatumwa basa rekuzi endai mubate muri pasi peutungamiri uripo handidi saka wanondiwenga waroyi uye anondiwenga iopposition team ndinorarama ndiri pasi pematongerwo enyika eZANU-PF handifaniri kunzvenga ipapo anondiwenga oga muroyi kana kuti uri MDC zvapapa zvakadaro andei kana kuti triple CC andei story yenyu kana paina mwari pano bado zvandiri Zvazvari murejo.
Urize ini nasi chakuganganisira iwe. Wakapuri. Wari. Kukunangisa. Iwo. Wose wachiti. Yizwa. Pindai mama wangu. Ndone nyimwa muno. Nebasiri imbiri muno ndo mamunorara kakawanda ndoda kuti patowepo marara emumba inorarwa kakawanda iri kusero azitorepa marara muimba yambuya iri kuseri kwevanorara marara emu ini ndakutombogara aiwa kana kimo dakudziridza ndisimo ndatobuda Kana kiye pasera. uyaipa ndesarereyo imwananganga ndakuchokonya mwana wangu nkomati wani nasika handisi kubata zvinhu ndakapfeka jira muri tenderane nkomati wani baba choko sister ndakuitumbura handisi kutenza kubata zvinhu ndaka zaita marabu ichi handizojishonga gogo pandapinda umu ndati munorarama rumu mangani mairi aditi ndati chiende mutore makire mamunorara chipireke nejerero muende pamadzoka fune jerero nhasi handini ndiri kupinda mwa endai mudzoke right patiri kuita izvi marara atoya nditi dira gogogogo musanondipfeka gogo jira rangu siya musatakureba ndatifambai sasta imwe ndatifambai mudzimai wangu bebi yangu ndatifamba bebi yangu Azikopinda mumba. musanyipirane bamba kwe chiwangoende zviro muda kunyeperana nditi apa muda kunyeperana nditi chokuchokonyai imhepo iri kuenda kure changamiro vanofana kuiziva kuti kune rimwe dzinza riri kusungwa riri kuda kusunungurwa mandizwa mune vamwe vangambozviita munhu vauya vandabudisa futi mhepo pamwana wako sezviripo ponhasi endai mutaudzani wakomana ngatigarisane chikwambo kana ngozi haipiwi dombo kuti iende inoripirwa zvega izvozvo ndo mushonga wayo gogo uyai uya mpinda marara uya handiwaya uyai ayo uyai mberi kwako apa garai apa garai apa ndida kuti muchitereza da kuti ite bana ndikana naso vatsvuku handisi kupfeka gamandi handisi kupfeka jira mukomati wani handisi kuda jira bani ndida kuti waro show them kuti kana pamunoenda mobata zvinhu mechiita zviro zvamuri kuita wanawo muchiwasenzesa gogoyoyi hatisi kupererwa ipapo asi ndine somwe yandinguda kuti mungonitewererewo inowa iri nyowani inowa iri itsva inowa iri futi yekare ndati wapeiwo nguva yekuchema iwo wapeiwo ndati wapeiwo nguva yekuchema zvitoma zvavo ndati wapeiwo nguva yekuchema nyanga dzavo
wapeio nyama zao, ati wapeio nguwaye kutema nyama zao, ati wapeio gani nyama zao, ati wapeio nguwaye kutema nyama zao, wapeio gani nyama zao, ati wapeio nguwaye kutema nyama zao, ati wapeio gani nyama zao, ati wapeio nguwaye kutema nyama zao, ati wapeio gani nyama zao, ati wapeio nguwaye kutema nyama zao, ati wapeio gani nyama zao, ati wapeio nguwaye kutema nyama zao, ati wapeio nyama zao, ati wapeio nguwaye kutema nyama zao, ati wapeio nyama zao, ati wapeio nguwaye kutema nyama zao, ati wapeio nyama zao, ati wapeio nguwaye kutema nyama zao, wapeio nyama zao, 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 wapeio nguwaye kutema nyama zao, nyanga zao, zwangu zao, nepo zao, nyama zao, wapeio nguwaye kutema zwangu zao, wapeio nyama zao, wapeio nguwaye kutema nyama zao, nyama zao, wapeio nguwaye kutema nyama zao, nyama zao, nguwaye kutema nyama zao, nyama zao, wapeio nguwaye kutema nyama zao, nyama zao, wapeio nguwaye kutema nyama zao, wapeio nyama zao, wapeio nguwaye kutema nyama zao, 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 nyama zao, Gogo, simkai mpinamba. Ali, simkai. Dara. Simkai. Terai mawen. Ba. Ani. Anso.
Mira. Muda wani munu. Sabu kwari. Dilipano. Uyangi sabu. Ndani. Mari chita. Nyarara ni pese basara. Ndokutoro zonda kuti ngweshita. Sabu kufidani. Just pinda ana. Uruma shite masabu kwari. Pinda. Ani. Nduda kuti wine. Baba choko. Ndakuchokonya. Uyaona. Nduda kuchokonya nasi ndikuchokonya. Komati wana. Ndiri kuiparura pachena. Andizvo. Ndiri kuitokonya pachena. Andizvo. Imi omwe dzangu amuna udzione nesi makadai. Hello, Dori. Andiri. Hello, Dori. Ndakuitokonya pachena ndiri. Mama. Famba gumbura kuruboshwe. Ndakatarira kuno ndiyo right yangu. Makaritarira ndiyo right yangu kuno. Wakatarira muri mumbai mumu. Zvirufambe. Makuende. Pinda pakati peodropa. Muye mundipembe mbiri dzamuri kunokora ipapo. Nekuti imba iyo ndo yamunorera kakawanda. Ibvo wabvunza mutasha kuti imba iyi wanorera kakawanda kudarika imwe yachiri kusero. Ngavari kachize. Left anspida. Left ndo kune tsvimbo yangu. Left ndo kune tsvimbo ndingawatora ku right ndakasimudza kuti Jova ndakuya. Musanyeperano matechenyi. Muchiti fire. Fire kutika. No ndikutora. Apana mujenya unojamba pano sandikutaura kuti rega kuita zvinhu izvo maiti fire. Ngomati one. Wari kuti ndabva pano pakati pa fire. Ayo direct hayi kanifafura. Bari kunyepere. Fire. Ya fire. Nemoko sino fire unongoda. Kutabana mwati fire. Auna kana simba mongo ngoti fire. Zvese zvinoitika no achitozvitaura. Alika. Ndati wanotanga kuti fire. Ngatimba kumana. Fire. Ya fire. Auna simba mongo wacho macho ngomati wana una mamoko kuti fire. Asunungoda. Fire. Chiruzikano direction simba hapana. Right. Nduda kuti zvanaya ndauzika iyo because handisi kuatendera tabhuruke munotendera kunyera makatemwa unsara. Makatemwa. Good. Nyanya topera. Uruna urizoko. Enda mumubve mbedha wenu. Weno. Munitororo mwana aripo akayafarai. Apo ndo panda kuchitanga manje apa handisina kufanana nemi. Apa handisina kufanana niwe. Apa handisina kufanana. Apa handisina kufanana nemi. Apa handisina kufanana niwe. Apa handisina kufanana. Apa handisina kufanana. Apa handisina kufanana. Ugana matano batsira. Ndati mbedo ngamuve andisita kupinda mumba. Ndo chakauraya murumo. Gogo enda utore chiri kukona uko. Utore chiri pasi papo wewe nacho.
chokaramba wachiti inhengwe kumusha kwako apa ndisinofanana newe apa ndisinofanana zvazvemashuwa handisina kufanana newe tichikachi kumati wantora ikoko handisi kupinda imomo wenacho chocho wenacho ameni wenacho wachiona chiri kuraiti wachiona weine chiro chenyu pano wanacho wakachibata wachiona chaichi chacho wakachibata muoko wakachibata koko weine chiro chako pano wakachibata Zaika kumire mtema wakoma Dakana mata Dakana mata
Ratini bitaju. Asiva ota kote in the spine. Regret be the sign. Regando kupindura mwe mpunzo kupindurwa ilo. Pachangu ndirisvikiro baba. Mandizwa. Msende mine confusion. Muprofita here. Inganga here. Ichi. Kiteta to ushizangu pana pazipo. Ndikadziro ushizangu mufungo tadzipo wane munhu ba. Ndadziro wai. Ndiri muzukuru wakamatongana nedzimure kwamurende. Namwari wandinotenga. Zvinomuita zvakanaka. Andizvo. Zvamuri kuda kumusha kwenyu zvakapane nyari pano. Handiso muIshe Kristu. Nekuda ichiwani. Ndotopinda munzira dzechiwani. Baba wakanditi enda uite zvozvo. Iwo wakati ndichakutu ngamiririra vakusvika mundenzira ndinokutu gogo chitaura kuti makaenda kumusha ndidika masvika mumusha wandokubvaya kuti indi mamai torai zviro izvo pamaramba hanini asini mubute mairidarei vakaliona samuna kudini amuna kuribata zvandiroda kuti zvinge zvichiitwa ndoda kuti moto andizvere madhodha isitofunga semasvikiro kana mushokengire imundaiza pasati mudziva wako iona wokwenyunga zvaro wapasoka zvino musacheme regai kuchema mandizwa ndiri kuti Maria yamarita baba waka dai magara pano Lazaro iwo Maria baba waka dai aimbombere madhodha mazonyanya baba kunyara
Sachamanyara. Andishadi kuchema warikuya mandizwa regera kuchema wandizwa regera kuchema mukomati wani takatumwa pachokwadi tionese madzinza pachokwadi kudanoti apostori masikiro ng'anga munoputi zveshuwa unosipisa mastedu mandizwa ndosaka maona apa pachoko unomboyamba mundira mumwavaniyo indona siwo wandichaya kudai ndisasta wangu ndamutozezdaringa andisudobata jirafu siyana izvi taura ineni siyana nayo muri kubhuya neni musahakireba aninoguko ndoda kuti paende pachota moto waputswa here waputswa aiwa moto ngawaputswe andizvere tatinocha isusu ukaona takunongedza enda kuonofunga kuti nobudirira asazvishandiri kuindi kuti uri muroi ende handichinji nyange vana wako waite mari yakawanda sei nyangwe miite maro yakadini nyangwe miite vanhu vanosenzera president your office my permit ndifana kuudza kuti uri muroyi kana wakabata zveshuwa handinei chidanho chako ini ndopandinotoda kuti iwe uri kuzviti une chidanho chepamusoro ndinoda kudhira newe kusvika zvaita zvakanaka ukaenda kubasa usinondona ndiri kumberi kwevhimira rako handisina mune vanhu vanoti mabasa twaunguda kushidzira vanhu akazodai tomudai akazodai tomudai terera bhururu rwendo rwatafamba pano harisite kutamba basa mari yako haidzivisi uroyi muri kupedza dzinza nokuda kwamari takatumwa kuti tirape madzinza ndera dzisina mari dzofa here ndera dzisina mari dzopera here toona topedza basa ndatoripedza but mushamuna rina kupedza mune kwandiruda kuenda mandizwa sabhuku mune kwatakuda kuenda mandizwa sabhuku panofana kunyorwa tsamba yodhingwa di yenda kumambo mudara wemusha muno hawana kukwana mune mbocho yandiri kuda iri kurirembedza kudai chandiri kutaura ichokwadi ndemunoudzana